Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Lingave lichiona njani imhuri yeZimbabwe. Good evening Zimbabwe. Tiri kufara kusangana manhero anhasi iri Thursday 25 September. Regai tiremekedze all stakeholders of the revolution, the command, task force neground force. Basa ramunobata rakakosha. Tisati taenda kumberi, regai ndi acknowledge vagari vekubinga. Zvimwe zvacho handina kuzonzwa hangu, asi musangano waitenderera pamavideo musocial media takauona. Takazobvunzwa zvikanzi ndekwa vamwe comrade vanonzi comrade Dubeko wanoitawo zvematongerwo enyika wari kuopposition. Ndikati aiwa, kuopposition kwajeka, taane vanhu vakuunderstanda revolution. Saka comrade Dubeko tinoda kukutenda Twalumba nemusangano wakaitwa wekujekesera ruzhinji rweZimbabwe kuma areas akaita seBinga, kunonetsa network, ninonetsa kuti izwi rinenge richitaurwa nevatungamiriri vanga vekunzvimbo dzipi dzawari hari kurumidzi rasvika, asi imimi makadzifambira mukatsvitsa, ende pamitauro yaitenderera hapana chakapotswa ipapo, nesu takafara nazvo. Pese chimwe chatakaona tichiri panyaya yekubinga chakaita kuti titore nguva kusaziva kuti musangano uyu uri kutungamirirwa nani. Vanhu vanga varipo vanga vasina regalia yavakapfeka kana slogan yepati yavakaita. Vanhu vanga vachitaura nyaya dzenyika yavo. Dzimwe nyaya dzavakabata ipapo ndedzekuti hakuna 2030. Pane rimwe statement rakataurwa rakandinakidza but ndakanganwa kurinyora pasi, asi akataura wacho akatifadza. Pese panoshata zvinhu munyika, ground force is the most affected. That's why tichida group iri zvakanyanya, nekuti they are living the realities. Kana tichiti we must all fight state capture, we understand where we are coming from. Political players vane reasons of association nemapati avainawo. Vamwe vanoda ZANU yavo, vamwe vanoda opposition yavo, ingave ripi party riri opposition. Saka isarudzo paconstitution yatakapedzisira kunyora, yatakaparticipata mairi, kurudziro yakavapo ndeyekuti vanhu veZimbabwe vanofanirwa kuva nefreedom of association. Unogona kutozvarirwa dzimai naambuya vanosapota ZANU, mawirirana chaizvo ukanakirwa zvekujoina pati kusvika vato muZANU newe, zvauya nenyaya yekuti marorerana, ndiyo reason yako, une freedom of that association. Zvimwezvo kuopposition munogona kuita marelationship anokulidai mukuzotsigira mapato. Saka anotsigira bato rake wherever kwaari akakosha paconstitution yemuZimbabwe, anofanirwa kuremekedzwa. Saka ndosaka tichiremekedza vese vari kumapato kwavari. Mupati mukaita mbavha hazvirevi kuti pati ashata, asi zvoreva kuti mupati mapinda pongwe, kana kuti pati yapindwa napongwe. Kuopposition dziriko futi mbavha dzinoba kusvika even pakukanganwa home address. Sameya weHarare Bishop Doingi akatadza nekuziva paanogara nenhau yekuda kuvharidzira huori hwaanenge achiita. In fact hatingachati uyu anga achiri kuita huori achiri nani, vamwe havasisiriwe huori dzamacriminals. Tiri kuti chii? Tiri kuti patimire tese sevana veZimbabwe tungamidza revolution kumberi, nekuti from both the ruling and the opposition
we are being troubled nezvigananda. Hakuna ari safe panyaya yezvigananda izvi, whether uri kuopposition kana kuti uri kuruling, tese tiri pama1. Chivhayo anotambisa mari, tese tikati ndezveZANU, mari yacho yaari kutambisa ndeyenyika. We are affected nekuti macivil servants kuti salary iwedzerwe ndiyo mari yacho inofanira kunge ichienda muhomwe yenyika, iri kuenda muhomwe yean individual. Saka inopinda sei kuSSB kwamunoitirwa zvekuti muhore kana kuti muNational Treasury kuti government iti aiwa tiri kuwana mari tinokwanisa kuwedzera vashandi mari. Kana iri muhomwe yemunhu anomeka decision yaanoda nemari iyoyo. Ndo saka zvisingatenderwi kuti vanhu vatore mari dzenyika vachiisa muhomwe mavo wozoti ndisu tinozoona pashata touya in the name of donations. Izvozvo tinoti pasi nazvo. Saka hazvinei neZANU izvi, whether uri kuZANU kana kuti uri kuopposition, you are affected neumbavha hwachivhayo. Tikati tinoda mishonga muchipatara, ndiyo mari yacho iri muhomwe dzevanhu dzaana Tagwirei neshamwari dzavo vanasakupfanya, ndiyo mari inokwanisa kutengerai mishonga. Saka mukati imimi panotanga kuti vari kuZANU vakurumidza kuona nenyaya yekuti ndo vari padhuze nembavha idzi, vakati vakomana ngatibatanei tirwise mbavha, moti aiwa ndezvekuZANU. Mari iyoyo ndio iri kuita kuti hundreds and hundreds of people wafe munyika nekushaya mishonga iri muhomwe yewashoma. Zvinoda kuti vanhu tibatirane. Tikati ngatiende kuelection, izvo zvigananda zvichiti 2030 and vachishandisa mari to amend the constitution sezvavari kuita, appetite yacho takavaona vanayo. Tinototadza kuvhota 2028 wacho takamirira mapato edu tichiti pari kutaurwa nevari kuZANU vari padhuze nezviri kuitika toti aiwa ngatisiyei, ngatisadayire nyaya yavo ndeveZANU. Tine kodzero yekuti kana zviri zvinhu zviri kuafekta masi, tobatana nevamwe torwisa muwenge anenge apinda mumusha. Saka tiri ipapo tinoti munhu wese ngaapinde murevolution, nekuti revolution ndicho chitima chevanhu, hachizari ihlohloloza. Waya waita handirorwi nemunhu wekuopposition kana kuti wekuZANU, this is your chance. Hakusisina munhu weZANU kana opposition, tese taakufamba tiri murevolution. Kusvika 2028 taakuenda kuelection, aiwa tese tinenge taakuita zvemapolitical parties. Zvamunofanirwa kuziva kuti bato rihwine harihwiniswi nemamembers ekubato iroro chete. The last time we checked, ZANU PF ndiyo yega yanga ine membership yaicrossa over 500,000. Hakuna imwe party yemuZimbabwe yanga ichikwanisa kuinga ine membership iri no subscriber inosvika 500,000, including maopposition ese amungataura nezvavo. Saka mavotes amunenge muchitarisira haasi guaranteed votes, sympathy vote. Saka kana uchiita 2 million votes, iwewe membership yemupati mako iri less than 500,000, unofanirwa kuremekedza masi. Kuti panouya masi yakuti wakomana tizwei, even muri kutungamirira mapato enyu, taomerwa, ngatibatsiranei, zvinhu hazvina kumira zvakanaka pakati nepakati. Wemapolitical party chizoteererai masi nenhau yekuti even iyo ZANU PF yacho haisati yatosvika pa 1 million membership subscription. Asi kana taenda kuelection they get over 2 million votes. In fact, that's what they claim. Saka isimba rewanhu wese vari mupower, isimba rewanhu, remekedzai masi. Even vari kuZANU ndo vamwe vane mavhotsi achadiwa even nevari kuopposition kana paZimbabwe pachinzi pachaita shanduko. Saka ngatiremekedzei munhu ari whichever political party iripo, tova nemaprinciples anotigaidha kuti munyika hatidi mbavha, hatidi zvigananda. Saka kana tati tine kurwiswa kwembavha nezvigananda in the name of the revolution, tese topinda murevolution tobatsirana.
Nezuro information iri kuti zvigananda zvakaita musangano kwa Queen B ku Newlands uku and come up with the resolutions. Part of the revolutions were cabinet reshuffle to accommodate individuals dzakaita sana Muliswa ari kupusha kuda Ministry of Sport ina comrade Sanyatwe iyo. Ndo saka muri kuona kuti ari kupinda nemwenje mudziwa nenhau yekuti ane mapromises avainawo kusvika pakunobata muswe weshumba achinetsana nana General Chiwenga kunyora matweet kuenda nekuYouTube trying to undermine macomrades akanaiwa wakaita sana comrade Geza. Saka Muliswa tinoti pasi newe, but well zvakataurwa ku meeting yezvigananda nezuro izvozvo zvamuri kuronga zviri kuzikanwa. Wana comrade Sanyatwe masoja kunyarara hakusi kukutya vakomana idiscipline yawakadzidziswa nzira dzemasoja. Teererai mitemo yese nenzira dzakanaka. Mukavaona vasiri kuenda pamberi, wana Chivhayo wakazvarwa nezuro runo waine mari dzinotyisa but vakaenda kuhondo vakaita sana comrade Sanyatwe wasina zvinobatika zvavati vainazvo munyika. Haisi nyaya yekuti havana mikana, vanayo, asi musawe munotora zvinhu zvemasi. Ndidzo nzira dzemasoja dzavakadzidziswa. Isi discipline, kwete kuti vari kushaya mikana. Hazvisirizvo. Handiti musatore zvinhu zvemasi. Saka vana Muliswa musamhanye kuita manyemwe mopinda nemwenze mudziwa muchifungidzira kuti macomrades aya kana achikutarisai asingakomendi wanokutyai. Aiwa havakutyei. Also to demote Mai Muchinguri from being party chairperson weZANU oisa Mutsvangwa Manhize. Umwe zvemaresolution akabuda mumeeting yezvigananda. Mamwe acho maresolutions muchamaona anenge achingotenderedzwa mumasocial media, hatichamabati neuwandu hwawo. Asi tiri kuti chii? Tiri kuti even nemi wekuZANU maonaka kuti party hapachisina yakabiwa. Madecisions aakuitwa kuNewlands. Imi wePolitburo mozongopiwa mari to endorse. You are no longer decision makers. Maakungoshandiswa kuindosa zviurongwa hwezvigananda. Ndo saka mainzwa pachichemwa pachibvunzwana kuti makambani epati aiita kuti musangano usadonhe ukwanise kubatsira mapart activities akabvutwa amaoko ewashoma. Pamaiona imimi pachiitwa party capture maiti zvinoguma kupi? Isisu tazoipindira because taona kuti wabudirira to capture the party, they now want to capture the state. Ndo patati ayo wakaisisu sana Sarwaka hazvigoneke nguva yedu izvozvo. Also to the general mass of Zimbabwe, cabinet yaakutogadzirwa kuNewlands. Munangagwa munoti president naye simba rakatorwa nevana vake nemudzimai wake nezvigananda. Ndo vanhu vari kupinda mumameeting ezvigananda zvatinenge tichitaura izvi. Saka hatisisina presidium senyika, taane zvigananda. Nyika yakabvutwa. We are suffering state capture. Ndo saka muri kuona kuti zvigananda ndo zvaakutokuzivirai kuti munoda ambulance yekuenda kuchipatara. Isisu tichibhadhara mataxi edu kuti mari iyoyo isave the purpose. Mataxi iwayo haana chaachiri kukwanisa kuseva. Haachatengi kana ambulance because ari kupinda muhomwe dziri kuvhinza. Saka nyika ya under state capture. Chivhayo ndiye anotoziva kuti munoda mishonga here munyika kana kuti munoda maambulance here, uye he is the one who makes decisions kuti munoda mangani. Ndo yatinoti state capture iyoyo. Saka ngatitsamwei muri yeZimbabwe, ndiyo situation yatakatarisana nayo.
Asi ndoda kuti ndikuzivisei kuti that situation again is very, very dangerous. What is our role as the mass of Zimbabwe? Basa redu ndere kunyarara, to keep quiet whilst listening to one command. Ngatichiwei ma good listeners pari zvino. Nenhau yekuti leadership yakaona kuti dambudziko raitwa munyika rakaregererwa. Rakuda level yemhando yepamusoro-soro to save the people. Saka isisu towa tinosupporta revolution and we end there. Nemazuva edu ekurarama anowedzerwa. Towana guidance from ma commanders akaita wana Comrade Geza. Ndo waifamba wari padhuze nembavha idzi. Saka wane correct information vanoziya zvatisina kuona. Why tichidaro? Commander Geza is one of the commanders of the revolution akatumwa kuwanhu by the military wing. Nenyaya kuti revolution muchato we military nepovu. To explain these things kwamuri kuti mass inzwisise. Mamusingazvizivi zvimwe zvese zvekutaurwa na Comrade Geza kuti ndo zviri kuitika munyika. He is not a part of povo. That's why achuya akapfeka military regalia. Asi achaadresa povo kuti mass inzwisise nekuinterpreta zvinhu izvozvo kuti tifambirane. That's the role ya Comrade Geza. He is untouchable. He is protected. He is unsilenced. Ameno ndizo here chirungu chacho. Zvimwe zvacho munokorekta omega. Isisu pa grade 7 tinongoziva kuti haabatiki Commander Geza. Nenhau yekuti macomrades anoziva kuti principle number 1 ye revolution inoti never lose a commander. Saka he is untouchable. He is well protected. Izvozvo zvega zvinofana kukubuild right trust yeku-understanda kuti Geza mutumwa. Haana kungouya chete. MuZimbabwe mune systems dzese Geza aiadresa ari pakati pavo, hapana akakwanisa kumubata. Mutamba nemanyemwe ndiye ega akakwanisa kunyora warrant of arrest. Asi akazotsiurwa, hatichaduramba tichingomupa warnings zvimwe akatendeuka. Tinoona nemabasa ake kuti akatendeuka here. Saka mutumwa akatumwa kuwanhu ndiye Geza iye. Ndo saka tichiti kana achiuya mass tese tinoti ngatiteererei, ngatifambei ne1 command. Ndiye ega ari untouchable. Saka ndiyo source of guidance yedu iyoyo. Ngatifambiranei tiri tese ipapo. Last bill kana kuti mari yakabudiswa to deal with Commander Geza rakabuda muna June of about 3.9 million US dollars according to the sources. That money failed to locate where Geza is. 3.9 million US dollars yakafaila to locate where Geza is. Network yakaramba kubata. That money failed to advance, to approach kuti Geza ari papi. Because Mnangagwa knows kuti where is Geza. Musafungidzira kuti haazi. He knows where Geza is. Asi, does he have the capacity to access him? Pabatei ipapo. Panu pakakosha. Ndo komanda vakachengetedzwa. Ndo saka tichiti zvizhinji zvese tinosiyira kwavari. Ndo vanouya nemessage iri more important. Imwe yatisingakwanise kutaura pa level redu rema grade 7.
Reason inochengeterwa those commanders is because chinhu ichi ndechewanhu. Masoja enyika kana achiprotecta Geza, it's because they understand kuti chinhu chewanhu. Havasi kuora vakomana yokuti dai vanga vaine shungu dzekutengesa, vangadai vakatotengesa kudhara. Ivo vanodada mauto enyika kuti kana paine chechi yakabatana pasi pano, ichechi yemauto. They have that discipline because training yavo inovabvumidza kuti vange vaine unit of purpose. Nenhau yekuti reason yavanobatana ndeyekuti panenge paita muwengi aidentifyiwa. Muwengi aidentifyiwa pari zvino ndiani? Ndo vanatagwirei nemuzvigananda zvese izvozvo. Saka vakomana vakabatana. Then hazvifambi chete kuti toti vakabatana as the military. Hazviprotecte macommanders izvozvo. Panodiwa simba re1. Because wanhu ndo vari kuziva kuti Geza ari kupi. Because Geza ari kutenga mushop inotengwa nevamwe. Geza ari kudyira murestaurant inodyirwa nevanhu. Geza ari kufamba mumastreets anofambwa nevanhu. Geza ari ku I don't know zvaari kuita asi zvinoitwa nevanhu. Saka military yega cannot protect Geza. Geza is protected again by the people, by the mass of Zimbabwe. Ndo saka muchiona tichiuya tichiramba tichikutendai nebasa ramuri kubata rekuteerera ku1 command nekufamba nerevolution. Dai vanhu vaida kutengesa izvezvi nemillions of Zimbabweans, tese ndinoziva kuti more than 100 or 1,000 mamuri kusangana naCommander Geza on daily basis. Kwamuri ikoko, but you decide to keep quiet. Makanyarara henyu pamberi nemi. Saka mubatanidzwa iwo with the military and the people ndo yatinoti revolution. Iwoyo mubatanidzwa iwoyo will never be defeated by anyone, including machairman ezano ari kutaura nonsense aya vanonzi wanaaniko wekumasvingo yanonzani anonzi Paradza. Zvese zvaanenge achitaura zvokuti ndiri John Mbabhatidzi, zvese izvozvo will be defeated by the power of the people. But wewo vari kugutaka vanenge vachiwainira mashefu avo, isisu hatipindi ipapo. But mataurira vanenge vachitaura isisu tinoti pasi nawo. There is no 2030 to talk about. So we repeat, Comrade Paradza, the 2030 you will see will be 8:30 on the clock. Saka mubatanidzwa iwoyo wakakosha wati kuramba tichikuudzai kuti protection iri kuitwa kumacommanders inhau yekuti chinhu ndechewanhu. The people's project must never fail. Saka mese munosangana nemacommanders kwamuri ikoko, you continue minding your own business because muri kuziva kuti tiri pahondo. Asi Chivayo, regai tikuudzei, we can locate him in 30 minutes, even 20 minutes. Izvezvi if I want to know kuti Chivayo ari papi, ndinenge 5 minutes, 10 minutes, kungobvunza kuti vana veZimbabwe uyai kuinbox ndiudzei kuti Chivayo ari papa ari kuitei. Munonditaurira izvezvi. Last time ndaiseka, he was in Kruger Park in South Africa. He was just landing. Achangosvika. I received a message. Comrade Saruwaka Chivayo ari pano pa Kruger Park pano. He just arrived now. Ana ningi na ningi. That alright, siyai aite zvaari kuita. Even if he goes to Dubai, he kunenge kuine vanhu verevolution ikoko. They cannot protect him anymore. So izvezvi just to say, wakomana nditaurei tagurei ari papi, I need that answer within 5 minutes. I get that response in 5 minutes kuinbox yenhamba yerevolution. Nenhau yekuti chinhu chewanhu. There are some things which money cannot buy. Money cannot buy security. Saka whatever you do, kana uri mu politics, make sure kuti tungamidza mass pamberi. Ukatungamidza mari pamberi, you are guaranteed to fail.
That's why we are not afraid of all the Ganandas. Anyone are pusha an agenda is Gananda. We are not afraid of you. You don't have what it has to be. You don't have the power of the people. Saka mari ine zvinhu zvaisingakwanisi kutenga. Izvezvi makabuditsa mari, you failed to locate where Geza is. But inini ndisina kubuditsa mari by word of mouth. Ndikanditaurire kuti Scott sakupwanya ari papi izvezvi. Within 10 minutes then atonzo ari pakati. Ari kuita zvakati ananingi. Saka wakomana siyai kufarisa in the name of money. We keep on warning you. Siyai kufarisa in the name of money, because this thing ye revolution chinhu chewani. Dai manga makangwara kutotsiura wari in power kuti dai magadzirisa zvinhu zvamuri kugara muchitsiurwa nakomanda Geza. Izvi zvamunoita izvi zvekuda kuabuse mari, reshuffling and use money muchiita zvamuri kuita. Regerai wakomana. Saka money cannot buy security. Ndiro rinonzi simba rewani. Kana zvinhu zvanetsa, power of the people will take over. Saka pabatisise ipapo maZimbabweans ngatiremekedzei the power of the people. Saka simba revanhu murevolution rakakosha. Money cannot buy the power of the people. Zvigananda zvakaita meeting in closed doors nezuro, asi zvese zvazara. Nema minutes meeting acho azara. Zvawakaita vakavharirana ma closed doors imomo. Simba revanhu, mweya werevolution, kana tati urege utenderere unopinda mumeeting yezvigananda, wonyora maminutes wopa kuwara. Saka siyai unhu wamuri kuita uyu. Siyai, you don't have enough money to buy the power of the people. Kana usina simba revanhu, you are the poorest person in politics. Saka maminutes enyu ari kuzikanwa. Muda varunzi vanoda kumudzosa kusiyai woku, so that ano effect assassination on General Chiwenga. Nekuti akaona kuti Matuke was told straight away in Politburo na General Chiwenga to keep quiet. Akapeta muswe, akataurirwa unzi iwewe wakazvarwa makore kuti wanga une capacity yekuenda kuhondo. Wamwe achienda kuhondo, you decided kuenda kunochengetwa mukipu. Wamwe achinaiwa nemvura uko. Izvezvi ndopo wakuda kuudza General Chiwenga zvekutaura iwe Matuke iwe miswa handiti. Hatichadi hedu kunyanya kutaura nezvako, because ndakanzwa kuti wakapeta muswe, wakavhuma kutsiurika. Pasi newe. Saka they want to put mu grade 7 wakafanana seSumuda nenhau yekuti hadzidhonziswi. So you think kuti you can assassinate General Chiwenga and effect the 2030 nonsense. Pasi newe, tsiurika Muda. Siya zvauri kuita izvi, itai zvekuchera goridhe nekuita make sure kuti ma-improve Midlands kana mawana mikana yekutungamirira vanhu. That's what is important. Siyai zvamuri kufurirwa izvo. You cannot come out at your age uchiprotecta Mnangagwa apa best before. So you need to learn Muda. Siyana nezvauri kuita izvo. Tine zvakawanda zvekutaura asi ndaneta. Saka chimbobatai izvozvo zvatakupai izvo zvakakosha. Then on General Chiwenga and all commanders, aiwa avo vakachengeteka. Takuudzai kuti kuno kurevolution tine ma-principles atinofamba nawo. Never lose a commander. You are not going to lose any of those commanders. Pachamhanyiwa. Saka rarai henyu hope chakabatwa kuti dzvi. Then vari kuteerera vari kunyoka yemabhunu channel. Right, tinotenda takanzwa ma-updates vakaenda kunoaona nechikafu. Zvakakosha izvozvo. Ndanga ndino one day ndavaonawo ndikataura nawo. Ndanga ndisina hangu chikafu patakaenda, asi takabatisawo vamwe nebasa rekuti vanenge vachienda nechikafu ikoko kuti wazotitsvitsirawo zvishoma zvatanga tacontributawo kuti comrade
vange vakaguta vaine matama. Then pandakataura nawo, he gave me this message. Ndanga ndichitoseka akati comrade Sarwaka, it has been long time but muno ndakachengeteka, zvinhu zviri kufamba zvakanaka, vari kuleader zvelegal, todaira kuti vari kupusha zvinoita kuti basa rifambe. Asi ndakatandara muno, ndinenge ndichida kutandara ndaakutambawo bhora nevamwe. Ndikati makamboritamba here kunze? Zvikanzi ndiri mutambo webhora. Vakaisa request yavakaita vakati kana mazowana mukana nditsvagireiwo 4 majezi ebhora, tine 5 aside atinotamba neshamwari dzangu, so mozotitsvagira. Ndikati alright, tikawana zvatichawana tichakutsvagira topa vanoenda, kana kuti pandinouya kuzokuona tokupa majezi ebhora motamba yenyu bhora muchitogu jeri imomo. Asi he was so happy to see us. Message yakandifadza ndo yandakugoerai. Comrade wenyu vari kuwarairwa, is entertained, vari kutamba bhora muchitokisi imomo. Chandizoziva ndechekuti handazobvunza kuti uri goalkeeper here, kana kuti uri striker here, kana kuti uri defender. Saka ngatifambei nerevolution pamberi neunity of purpose. Receive your revolutionary blessings in the name of the people. Tinotenda.